ndokuti muZimbabwe ndokuti Zimbabwe Warriors wodiita sei hapana zvaungatiita baba vatese nekuripa kuzvigarira tinokusununguka nomubato weZimbabwe iro ribhora iri richabvisa masanctions paZimbabwe tinokutendai vakomana nekushanda kwamakaita tonamendi yose makafembedza vanhu vhuse nguruve ichingova nzengu chete zvakarongeka zvichikonzerwa nematop officials nemaphysicians edu aitungamirira kuti vakomana vedu vatambe bhora vakasimba kubva zvaitwa Philip Changwa the president of Ziva bhora riri kunakidza nekuti vari connected nevanhu vane mari dzavo to sponsor our guys vakomana vanotamba bhora vanoda kudya vanoda mukudya kundokunzi mutambo webhora ibasa iprofession kutamba bhora rinoda kubhadharwa tinotenda vatsigiri vedu tinotenda vanoti vakatitsigirisa kuti mutambo webhora unyatso kunakidza vachisa mari dzavo tinotenda even profit wePhD Magaya anoisa mari dzake wozonzwa umwe munhu akungwara kuhumana kutaura sezvinonzi une zvaunoziva unoziva chivi iwo chimwa tea nemuto wenyama hazvina zvazvinoreva ndipo baba 10 cent kuzvigarira kusatenda uroyi ukaona uchitotadza kutotenda tichitaura kudai ndiwe muroyi wacho ndiwo unoroya wacho ko zvakarongeka Zimbabwe yakaita kuri tinotenda tournament yese totenda nedzose timu dzaidyiwa tinokutenda kuti makatikonzeresa kutiro mukombe nimakatikonzeresa kuti flag yedu ireve zvainoreva pate tichiti sumudzai mureza ndo zvataitoreva yedu taiti sumudzai mureza kureva kuti takausumudza tikatora trophy kana presentation yekutogwa kwekosafa makaiona iyi waitongoona kuti uyu munhu wakasimba uyu ndiye munhu ari kutungamira timu yatora mukombe zvainakidza kuti aime Zimbabwean tinokutendai the giant prominent Zifa president Philip Changwa kubva zvamapinda pachirongwa mutambo webhora uri kunaka kana vari kukanda mari dzavo kana zvati mari dzedu tiri kuitira kuti vanhu vaseke nokufara nokusununguka haikona mvura munyika ikaita madefu ekudhara maguta enyika iko zvino zvinhu zvakangorongeka bhora riri kutambika wozoshora chii totendazve vadzidzisi muzvikoro kuti malessons ekubhora kana maitamba 20 minutes practice make it 3 hours because we need more players kubva kuzvikoro zvichienda mberi zvidadise zvisambomira isu kuno tichingohumana hatiregi toramba tichingosapota vana batenseni wotiita sei vakomana vebhora makasungana makarongeka Sunday ndokutenda singambobviri nokuti wakagona kupa the right player spana yaanogona kusevenzisa paposition yake zvikanakidza zvokuti Lesotho chaiva mati panze yeZimbabwe neLesotho zvavo zvaita draw Lesotho yaiva practice for the coming final yeZambia inova yakazororwa kunge nyoka yapinda mumba kuungazozviita sei hapana chaigozha wozva uri munohumana kwanzi Zimbabwe inotamba wainge unokuona Germany ungakombera here Zimbabwe neGermany haitambise Zimbabwe haitambise Germany asi kuti Germany inotamba seZimbabwe nokuti ndoiripa kunotambazi koita sei hapana zvaungatiita ngazvirambe zvakadero vakomana tinokusapotai nekusingapeta tibhora iri richabvisa masanctions muchida musingadi Zimbabwe go Warriors go vakomana ndokutendai kana nepachindia ukavotaura vanenge vakusapa kunagwa takuti aiwa guys we salute you aiwa guys ramba namaste wotidi hapana zvaungatiita